Suno itaenda pamusha wikadoma from prison pataenda kutitishanyire amanisha mwari edziri kurarama edziri mukati meusungwa kuti tinonzwisisa magariro vari kuita mhosva dzakavapinza mukati meusungwa asi donzvo riri kuziva kuti pavapinda pane here shanduko yaitika mukati meupenyu hwavo ndiapo mabasa emaoko avari kuita avari mukati meusungwa asi kana sinoti aiwa regai ndimbotaura namukoma wangu mukoma Shelton echifamba achiti aiwa hanzvadzi regai ndikutsanangurire nhau yeattempted murder yakaita kuti ndisvike panzvimbo ino asi regai ndinzwe kubva kuna mukoma Mbune kuti zvakafamba sei musi uye zvakare vakapiwa makore mangani kuti vamborarama vari mukati meusungwa kunoku hatiti kujeri tinoti it's a correctional institution kungodzoreredzwa pane paunenge wakanganisa regai ndinzwe kubva kuna mukoma Shelton kuti zvakafamba sei uye vari kurarama sei vari mukati meusungwa. Mukoma Shelton chifamba makadini? Tiripo munofara. Aiwa ndiri nani kuri sei kuno kukadoma? Apa kadoma paraiti. Naika. Kumushande kuno kukadoma here kana kuti? Kumushande kwazvimba. Kwazvimba. Oh kwazvimba. Yeah. Okay, aiwa tinotenda mukoma Shelton. Makore ekuberekwa mune mangani? Ndine 30 years. Aiwa tinotenda. Mama ane murere kumusha? Nasati. Mamsati. Okay. Tasangana pano pakadoma prison. Mhosva yakakupinza mukati meusungwa imhosva iyi? Yeah, imhosva yekunetsana kwandakaita nemamwe machinda papawo. Okay. Machinda aitotsvaga kulezi yangu yaita zvemining. Okay. Saka vakanetsana kubasa ndokubva vazotanga kuvatsvaga dzimba mabhawa ndopavanosangana neni vakati tiudze pavari. Saka vari pakudaro nekuda kwekuti inini ndasingade kutaura vakabva vatanga kutondirwisa vakati hai memory chinhwani bva vandirwisa vakatopotsa vatondigura ruoko. Saka pakazongoshandawo nyasha dzaMwari ndobva ndagona kutiza. There were 6 but at that time ndakakwanisa kutiza pakati pechauka nemawandiro avo ndobva ndanoenda kumba. Saka ndaenda kumba ndakanotora chombo chekurwisa ye2 because pavakandijuma ndaitofara nditori pabhawa ndasina chandandinacho. So ndakazonodzoka just for revenge, ndakuda kurevenge. Ndo pandakasvika vamwe 4 vaenda pasara 2. Okay. Saka 2 ivavo ndo vandakazotanga kurwisa navo ndokubva ndanobaya kutanga nechipiri. Vese ndobva vadona pasi ndobva ndatiza. Makavabaya nei vana? Mati? Ndikuti makavabaya nei vana? Alright, rari banga. Okay. Kutanga makamubaya pai wechipiri? Kutanga rakamubaya pakolabhona. Then umwe vanomubaya left side pachest. Okay. Ndobva ndodona pasi. Saka at that time andamboziva kuti vanhu vakuwara zvakanyanyisisa. Atongoti maybe vachakwanisa kumuka vakandiataka futi. Ndakabva ndaenda ndisina kuona kuti chii chaitika. Asi vanhu vangosara vari pasi. Ndakazononzwa nehadzatwa late hours zvekuma2 ndobva ndakatozoona umwe achindifonera achitoti time dzedzi dzakutosiya vanhu vari pasi vatoendeswa kuhospital but hatisi kuziva kuti vanokwanisa kurarama here because hapana anga achigona kumuka. Ndobva ndakasimuka ndobva ndatopinda muroti ndikaenda kuChegutu ndokwaigara vabereki vangu. Ndokubva ndanopedza mazuva asi ndakavatsanangurira zvandange ndaita ndiri kuChinhowe. Mhosva ndakaiparira kuChinhowe. Okay. Ndobva ndavatsanangurira ndambogara kuChegutu zveabout a month ndiri padini paMuchembere. Ndokubva ndazochifunga nochienda kudzokera kuChinhowe kuti ndinotora zvinhu zvandandasiya mumba kwanise kuescape kutoenda kuSouth Africa.
pangwa nesister yangu. Saka ndiri pakati pekuenda ndiri munzira pana akandoonawo ndichiburuka mota chinopinda padheni. Ndobva togara tofonera polisi dzikomana adzoka. Saka ndiri mukati mekutora zvinhu zvandandichitotora ndichitorongedza secho rangu. Ndopandakaona polisi yatosvika padhoo. Soti handakubokwanisa kuwana mukana wekubuda kana kuendeke. Ndomubatiro ndakaita. Chinoendeswa papolisi pacentral yemuChinhowe. At about it's about 2 days 3 days. Temstokisi ndokubva ndaendeswa paChinhowe remand up to now. Okay. Saka muri mari makanogara nguva yakareba sei? Parimandi chakaita kuti ndigare nguva yakati ndakagara about 8 months. Okay. Nekuda kwekuti vaida kuona kuti vanhu vanokwanisa kurarama here kana kuti vanogona kufa. Saka vakati hatikwanise kutonga nyaya yako kana tisati taona vanhu vari cover. Saka nguva yavanga vari muchipatara ndonguva yaenda ndiri parimandi. Okay. Saka ndagara about 8 months ndiri parimandi zopedzisira vari cover. Ndokubva nyaya yangu yakwanisika kutaurwa mudare ichibviswa kumedha yakunzi attempted murder. Okay. Saka mava masopiwa makore mangani muri mudare? Ndakazopiwa 6 years. Ndobva ndanobvisirwa 2 nedare. Ikati nekuda kwekutiwo wanga wambokwadzwa plus wanga usiri mumission. Saka takubvisira 2 years. Ndobva ndasara ne4 years. Saka 4 years ndodzandakabva nadzo kudare chiya nadzo kuchera. Okay. Yakaparika gore ripi mosve? 2023. 2023. Ndazwa muchiti vakomana ava pavaikurwisai ndo vakatotanga vachida kukubvisai ruoko. Vaikurwisai nei? Zvombo zvavanga vainazvo? Vanga vane mapanga nematemu. Okay. Makazombowana here mukana wekutaura nasekuru kuti munzwisise kuti mhosva yavaitsvagirwa yakasvika kuti musvike pakupinda mukati meusungwa yakanga iri nyaya yei yavainetsana vanhu ava? Ya, ivo vakazouya ndakujera vanzwa kuti ndasungwa. Ndokubva ndavatsanangurira ivo ndobva vanditsanangurirawo kuti zvanga dziri nhau dzemashandiro avo kubasa. Vainzi vane mari yavanga vatiza nayo iyo yavanga vaita. Saka ndo mutauro wavakaita. Vachitoti havana kukwanisa kupanana mari mune zvakanaka. Saka vanga vakuchida kuchiataka. Ndo mutauro wayakaitwa. Okay. Saka makazotaurirana kusvika papi nasekuru? Ya, tongoti hatina zvedu kuramba tichitaura nguva refu. Ivo vakangotsanangura zvainge zvakatsamwira vakomana. Ivo ndobva vatiwo since nyaya yakumapurisa hatichakwanise kuti titore matanho isusu. Kwasi togona ngowandira tese mukati. Saka isusu rege tiite zvokuti tikwanise kubatsiranewo ivo uri mukati kusvikira wabuda. Saka pane mashoko akazomboya nevakomana muno mukati meusungwa matiwo muno? Vakomana vandakarwisana navo kana hapana akazombouya. Tangopedzisira kuonana kumatara. Okay. Pane pamakambotaurirana here nevakomana avo zvichida kukumbirana ruregerero? Ya, vanhu vepanze ndo vaida kuzama kuonesana navo. Ini ndandiri mukati handaikwanisa kuona but vabereki vangu ana Muchembera nena sister yangu ndo yakambozama kuda kuno communicate navo kuti vakwanise kuti ndikwanise kuregererwa. Zvinhu vakabudirira here nama? Vanotaura kuti pakada kuita kakunzwisisana but hazvina zvazvakaichinja. Ivo pachavo vakada kunzwisisana but nyaya yange yatova mumaoko memapurisa. Okay. Saka zvakanetsa kuti ndikwanise kuregedzwa. Masvika panzvimbo ino mabvisirwa mamakore makanzwa sei pamusoro pemhosva iyi kuti vanhu avo ndovatanga kukanganisirai bva zvazoenda nepamwe?
ndozosvika imasvika mukati meusungu? Ya ndongoti pakutanga ndakatombobatikana nguva refu, but nekuda kwesituation, nekuda kwenzvimbo yandanga ndatove already ndakakwanisa kuzvigamuchira. Ya ndakakwanisa kuzvigamuchira ndakazvinzwisisa. Okay. Mukati meusungwa munomu tizoti kwani mafamily week vari kumboya here ana mama vachikuonai nana sisi? Ya vari kuuya zvavo, vari kuuya kana ivo sekuru vari kuuya. Okay. Vari kubatsira pane zvinenge zvichidikanwa kunoko, vari kuuya. Takatarisa kare kare ichiri ZPS isati yani correctional service, manzwira amaimboitawo ejeri rekare nejeri rekuzvino, musiyano uripo ndeupi? Ndongoti ndiri panze taingonzwa vanhu vachitaura zvakasiyana siyana. Vanhu vachiti kujeri kunodyiwa chikafu chine simende, vamwe vachiti kujeri kunogara kuchirohwa vanhu, vachitaura zvakasiyana siyana kuti kujeri kunobatwa vanhu rafu. Saka tazovewo mukati ndakatotarisirawo izvozvo, asi ndakaona zviri zvinhu zvakasiyana. Ndakatoona kuti kujeri makule edu anotogara nesu zvakanaka. Zvese zvaitaurwa zvesimende zvese zvaiva zvekunyepa. Ndisingazive kana zvaitika, but handina kumbosangana nazvo panawo. Okay. Vanhu vanotogeza, vanhu vanotosmata zvakanaka. Hapana zvekuti tingaite kunge vanhu vakarasirirwa kana kuti vanhu vakaseparata kubva pavanhu. Tongoona takangofananawo nevamwe vanhu, asi kungoti nzvimbo chete yatingori yatakangochengetedzwa. Pamwe mukutaura kamuchitya sekuru vagere kumberi uko? Kana machiti yeye musukuru yeye madzisekuru edu togara navo zvakanaka. Vanotidzidzisa kuti tizokwanisa kuzonogarisana nevamwe panze zvakanaka. Saka hatina problem navo. Vanhu vatori pakutirayira. Handi pamabasa emaoko, ndiapi mabasa emaoko ari kuitwa pano ePakadoma Prison? Ya, pamabasa emaoko pana pariitwa mabasa akasiyana siyana. Noona vamwe vachienda vanoita zvefarming, vachienda kumunda vachinorima. Vamwe vanoita zvebhekari, nesuwo vemuno mutailors tichitawo zvekusonawo. Nezvimwewo zvakawanda zvinoitika panapa. Okay. Handi payenyu yekusona iyi, makasvika sei kunoko kudanho rekusona? Ndazondotaura zvakasiyana siyana, vamwe vanobheka, vamwe vari kufarming, pamati awo ndirege ndiende hangu kunosona. Zvakafamba sei? Ya, ndongoti mazuva ndichangotanga kusvika panapa, ndaingonzwa nevamwe vaitaura kuti panapa panoitwa zvekusona. Haudiwe here kunoita zvekusona? Ndikati since nenguva yandiri inoyi ndichiri nekanguva kakati ndimbonotryawo, but handina kana chandaiziva nezvekusona, sina ndiri munhu waida kungoonawo zvichiitwa. Saka ndakakwanisawo kunyoresawo paitorwa vanhu vanoda zvekusona. Ndikakwanisa kutorwawo. Ndauya kunoku ndakangoonawo machinery, ndikatoonawo vamwewo vainge vachitoitawo zvinhu zvinooneka. Asi inini handina chandaitozivawo. Ndanga ndisina kana pfungwa dzekuti ndichazoitawo zvekusona here kana kuti ndichazosvikawo pazvinoitwa. Asi ndamuno mukati ndakwanisa kusvikawo munomu. Ndikatanga kudzidzawo nevamwe, chibvunza chiudziwa nanagogo vedu nanasekuru vedu vachitibatsira. Saka hanya yakazotanga kuitawo ichiuyawo mushure mekutora nguo chidzidziswa. Ya, ndokuya kwandakaita. Okay.
tuzoti kazhinji pachitaro naudzi kusona idzi tinongofunga kuti ndedzemadzimai. Amunambozvifunga here kuti zvichida vamwe vangu vanogona kuzoti ko amudzimai here wakuda kuita zvekusona? Ya, idzodzo pfungwa dzakambondibata kuti zvekusona zvinoitwa nevakadzi, but ndakaona kuti kune varume vari kuzviita. Saka zvakabva zvandipawo shungu, ndikati since kana kune vamwe vanhu vechirume vari kuzviita, rege ndimboonawo kuti ndinozvibatawe. Ndikatoona zviri kutobatike. Muchizoudzana mama kuti iko zvino ndakuita zvekusona, vakazvigamuchira sei? Tongoti pavakazvinzwa kuti ndakuita zvekusona, vakanzwa kufara. Vakanzwa kufara vakati ndizvo chaizvo. Pamwe ungaite munhu right, pamwe ungashande basa risina noise nevanhu. Saka vakanzwa kufara. Zvikubatsira zvakadii zvekusona izvi? Ndongoti paruzivo chaipo. Paruzivo ndabatsirika napapfungwa dzandaimbove nadzo nedzandanadzo izvozvo pane change yaitika. Zvekuti ndinovimba kuti pandichakwanisa kubuda kuzopedza mutongo wangu ndokwanisa kuendera mberi nchiita zvekusona. Shuviro yenyu takatarisa pamuchazobuda neruzivo rwamanaro sofa ndeyekudii? Ndeyekuita zvekutosona. Nongoti ndo basa ratova musoro mangu zvaizvozvo. Ndo basa ramusoro mangu. Kazati ndikakwanisa kunomaintaina izvozvo handikwanise kuzoita mhirizhonga nevamwe. Ndokwanisa kunogara murunyararo. Takatarisa nharaunda vakazvigamuchira zvakadii nekuti ndazwa muchiti ndakanga ndiri munhu akanyarara, ndiri kumusha uku ndaisanetsa nevanhu. Vakaigamuchira sei mhosva iyi? Tozoti kune vamwe wekuti akapara mhosva unotozoti anga ari munhu ane hasha zvikuru, kana kuti zvaizoenda nekupi mukomana wacho aita zvekutora zvinodhaka, asi ndazwa muchiti ndakanga ndiri munhu akanyarara. Nharaunda yakazvigamuchira sei? Vanhu vekunharaunda vakatoratidza kutokatyamadzika, kutoshamisika nekuti ndiye here aita zvinhu zvakadai so. But kana ari iye maybe zvangoitikawo nenjodzi. Saka vakaratidza kushamisika nekutobatikanawo futi nechiitiko ichocho. Soti makatarisira kuti pamunobuda mukwanise kunoita matambudziko nenharaunda yenyu? Handina mamwe matambudziko andokwanisa kusangana nawo. Nevanhu vemucommunity handina. Takatarisa pano makagarana nagogo nanasekuru, toziva kuti zvizhinji zvavakubatsirai sofa. Ndanzwa kutotanga kuti stati kuti ndotsono inobatwa so, ndo mushini uyu chakati. Ndivava nagogo nanasekuru. Mashoko aminawo kuvanhu ivava vanokutarirai zuva nezuva ndekuti kudii? Takatarisana nemabasa emaoko amakutoziva, amakabva panze apa musingaziva, asi zvino mukapiwa kana chakati makutokwanisa kusona. Mashoko andinawo ndekutovatenda chaivo, nemwoyo wavainawo, nepatience futi dzavainadzo dzekudzidzisa munhu kubva from zero kuti azonokwanisa kunge achinobata achizoita munhu anokwanisa kuziva chinhu. Saka ndinoda kungopa mashoko ekutenda kwavari. Saka sofa pane zvamuri kusona here panapa? Tiri kusona iwo mainifomu iwayo emadzishe edu nezvimwewo zvinozombouyawo zvichida kusonewawo zvinobvawo panze. Takukwanisawo kusona, takwanisa kuziva kuburikidza nekudzidziswa kwatiri kuita. Mashoko enyu ekupedzisira kune hama dziri kukuonai musara nhasi, zvichida pane zvinhu zvamuri kuda zvamuda kushandisa nhasi uno kana zvamuchazoda kushandisa mushure mekubuda mukati meusungu,
chingava chii chamunoda kuti mhuri yeZimbabwe ikubatsirei nacho tichipendera chirongwa chanhasi? Ndongoti ndinongopa kutenda chete kuvanhu vose, ndongopawo vamwewo kuti dai varega vasiyira murango kumapurisa, varege kureacta semureactero wandakaita, vakwanise kuzvibata nekuzvidzora kana vasangana nemhirizhonga dzakaita seizodzi. Ndo mashoko andongokwanisa ku. Pamushini iri kukwana here? Alright, pamushini yemunomu mushini ndikuona iri kuita ishoma nekuti vanhu vari kuuya vamwewo vachida kudzidza vakati saka mishinari iri kukwanisa kuita challenge iyoyo kuti time dzinoda kugara umwe pamushini itime futi dziri kuda kudzidza umwe munhu, saka ndo challenge iripo kuti mushini ushoma. Tinotenda mukoma. Tine chivimbo chekuti pamunobuda zvichida 1-2 vanogona kuti tibatsire mukoma. Hatizivi, vamwe vanogona kuda kubatsirai musati mabuda kudai kuitira kuti vanozouyawo nevamwe mukwanise kuwana mishini inokwana, mukwanise kudzidza zvakanaka muchienderera mberi nemabasa emaoko akadai. Tinokutendai nenguva yamatipa muzuva ranhasi. Right, tinotenda nekutishanyirawo kwamatiita. Tinotenda mukoma Shelton maita basa. Alright. Anozvinzwira mhuri yeZimbabwe tagara nevakomana vakatitsanangurira kuti nzvadzi inhau dzinorwadza, inhau dzinosuwisa dzakaitika kana dzakasangana nadzo, asi zvisinei yakatambika jiri rinopera. Vakomana ivava vane kutenda kuti vanambuya nanasekuru vari pano paKadoma prison vari kutibata zvakanaka uye pamabasa emaoko ese. Isusu takasarudza kuti isusu regai tiende tinoita zvekusona, zvisinei kuti kunzoko vanhu vanenge vachita mabasa emadzimai, asizve kune vamwe varumewo vanogona kutogadzira mari yekutochengeta mhuri dzavo kubva pakusona. Ndofunga matonzwa kuti pano tiri kusona zvakasiyana siyana, mauniforms vari kusona zvakare, even kana maorders ehama neshamwari emakommunities kuti kana uri kuchechi zviri zvikoro tinokwanisa zvakare kukusonerai zvipfeko izvozvo zvokuti kana paine vanotokwanisa kuti isusu tine function yatinayo, makasununguka zvakare kuuya pano paKadoma prison vanokwanisa kukusonerai. Ndofunga masymbols ezvinhu ndiwaya yamuri kuona vakomana nevasikana vachisona pano kuti kuburikidza nerehabilitation, kuburikidza nekunzwisisa kana kuti kuburikidza nekuzvigamuchira kuti ndo zvatovepo, haungangogare pasina zvauri kuita. Zvasiyana nekare kwakanga kusina maopportunities aveko zvino kuti jeri rinotokutendera kuti zvisinei nemhosva kana nemhaka yakakupinza mujeri unokwanisa kutoita basa remaoko zvinozonokubatsira zvakare wava kunze. Ndofunga changova chikumbiro kuZimbabwe Prisons and Correctional Service kuti panobuda vakomana nevasikana ivava zvanga zvakadii kana kuti zvanga zvakanaka zvakadii kuti vakwanise kuwanirwawo capital chaiyo kuti vakwanise kunotanga maworkshops avo, vakwanise kusona, zvinozoita kuti vasakwanise kudzoka pano nekuda kwokuti takadzidza asi hatina kuzowana mari yekunotanga mushando wemaoko. Zvakanaka kuti vadzidza kudai vakwanisewo kuzongonopiwa ingava missionary chaiyo, ingava start yekuti vasazokwanise kuwanikwa vachidzoka panzvimbo idzi. Mhosva dzinongoparika, even uri kwauri ikoko unogona kutoita mhosva asi usingazive kuti handiri kutoita imhosva. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms zita. Ndinonzi Elizabeth Nyagweni. Iko zvino vandagara navo ndivo chef vekurehab
vanoona nezvedepartment iroro kuti tinazonzwisisa kuti zvatanga tichinzwa zvichitaurwa nehamanishambwari dzikurarama dziri mukati meusungwa ndizvo here zviro kwazvo zviri kuitika. Saka regai tinzwe mastages kana kuti maprocesses kana maprocedures avanotora kana musungwa achinge asvika panzvimbo kuti vazoti aiwa iwo wakakodzera kuti uende kunoita zvekubhekari, wakakodzera kuti uende kunoita zvefarming, zvinonyatsosarudzwa sei uye vari kuona mushando wemaoko uyu uchibatsira zvakadii vagari vari pano. Chef Makadi. Aiwa, tinofara Makadiwo zvenyu. Aiwa, tiri nani. Ndatya kukanganisa maranks. Ndikakumbire kuziva zita rizere uye zvakare nerank kuti ndikutaura naChef ani. Aiwa, tinotenda. Ini ndinonzi John Maorera. Ndinonzi John Maorera. Rank yangu Principal Correctional Officer. Okay. PCO. Aiwa, tinotenda Chef. Ndikuchigamuchira pamusha wenyu wekadoma Farm Prison. Aiwa, tinotenda. Tichiti aiwa taona mabasa ari kubatwa pano uye zvakare taona vakomana nevasikana vari kupenya zviso kuratidza kuti aiwa zvese zviri kubva nekupi nekunoko. Ndikade kuziva Chef kuti tichitarisa panhau dzerehab zvinofamba sei kuti tizoti musungwa uyu regai timuise kuleather and wati kana kutomisa kufarm kana kutomisa kubhekari, zvinofamba sei maprocesses anotorwa kuti tizoti munhu iko zvino aiwa kwaakushandira ndekoko kwaari kudzidziswa. Tinotenda zvikuru nemubvunzo wakanaka. Chekutanga kana musungwa achisvika paprison pane yatinoti prisonization. Okay. Tinomuorienta kunoti asute paenvironment yaari. Saka regai nditange futi nekutaura kunoti iyo prison pachezvayo inogona kuseva two contrasting things. Pane yatinoti the manifest function of incarceration. Right, kunoti kana musungwa ari mukati handitika society yakasununguka. Then pozoita the latent function of incarceration. Yatinoti the unintended effect yeprisonization. Right, tiri kuti isusu musungwa kana ari mukati kubudikidza nekugamuchira kana kusagamuchira zvinokwanisa kumuhadhena kana kuti kumusofta. Asi isusu donzo redu seZPCS we are there to transform the mindset. Saka kusvika kwavanoita vasungwa pajeri tinoona wane passion yemabasa akasiyana siyana. Zvinozotibatsira pakugurupa kuti tiwaendese mavarious enterprises atinoita pano pajeri. Ndichiri ipapo zvakare ndoda kuti nditende zvikuru shanduko yakaitika paZPS. Kudhara yanga yainzi ZPS handiti ZPCS. Tikatarisa maabbreviation iwawo pachezvawo ari kutoshuva kunoti we as prison service and correctional service handiti prison and correctional service we are there and we are mandated to correct the mindset. Philosophy yedu yatinoshandisa tinoti we turn lemons into lemonade. Okay. Kurova kuti malemon it's not a favorable fruit handiti but ukaichinja kuita lemonade now vanhu vese vanomhanyira kwairi handiti. Izvozvo tinokwanisa kuzviita through rehabilitation projects atinenge tichiita majeri zvinobatsira kunoti vasungwa vedu vabude vashanduka. Ndoda kuti tichiri ipapo zvakare tiripo isusu we are there to buttress and dovetail the national philosophy yekunoti nyika inowakwa newene wayo. Saka masectors ese we are there kubatsirana kunoti vision yedu isvike tikwanise kusvika 2030 iyo yatakatarisira. Saka pano pakadoma prison ndapi mamwe rehabilitation activities amuri kuita so far? Right, pano pakadoma tine yeboots, tine bakery confectionery, tine tailoring, tine welding, tine farming, tine futi dairy activities atiri kuita, tine building brigade. Okay. Tine vasungwa vedu vanotono employiwa kunze uko vachikwanisa kupa mari iyo yokuservice. Panhau yevasungwa vari kushanda zvakare kunze muri kuzvidzana zvakadii necommunity enharaunda yamugere yekunzvimbo inoyi?
aiwa tiri kuchidzana zvakanaka nekuti tikatarisa kubuilding brigade tinoona isusu kunoti vanotouya vachitonyoresa vachida maservices edu nekuti timu yedu yatinofamba nayo iri very perfect pakuita mabasa ayo saka tinotosapotwa zvakanyanya necommunity dzakatitenderedza totarisa futi even kubakery confectionery yandataura iyo tinoona kuti tine support futi yakakura chingwa chedu hachitombotori nguva chinongoti chichisvika chobva chatongopera takatarisa mukudyidzana ikoko ndazwa zvakare pandambotaura nevamwe vari kuwelding vakatsanangura chaiva totopa macertificates vanoda kuti tinonyora kukadoma vocational training center zvanga zvakakuomerai kana zvakakurerukirai zvakadii pakutanga kunoaproacha vocational training center because zoti kunenge kwakazara vana vasingatonyatsonzwisise kuti kushanda nevanhu vanenge vari mukati memajeri mainmates hakuna kumbosiyana nekuti uri kushanda nalecturer wako makatanga kunovadzidzisa zvakadii kana kuti zvanga zvakakupfavirai sei kuti mutange kunovaengage ndoda kutozoti iko zvino vanhu vashoma vane muono wekuti aiwa jeri rinofamba rakadai asi kune vamwe hasati zvapinda mavari kuti vanzwisise kuti aiwa vasungwa kana munhu achinge asungwa zvamakangomuzvara ari ndo zvaanenge ari hapana musiyano pavani vavo makanokwanisa kunopinda sei mavari kuti madiudze kuti aiwa vanhu ava vakangofanana nemi right chekutanga ndonga tine chirongwa cheprison day paprison day kazhinji kacho tiripo kumaketa organization yedu service yedu niki saka through that interaction now nemavarious stakeholders vanopesera vakunyatsotinzwisisa zvakanyanya niki uye kumavocational institutions tataura handitika takaita advantage yekunoti tikatarisa wekubhutsu wana wakatograduate maofficers akatograduate ikoko handiti then the same applies nekuwelding wazhinji wacho wane macertificates ikoko saka wanga wagara wachitwa nemalink ikoko niki saka zvinowa easy manje kwatiri kuti tishande nekuengage vanhu mainstitutions iwayo hapana matambudziko ramusangana nawo zvichida angagone kuda ma-well wishers zvichida pamaprojects iwaya ndambonzwa kuti vamwe vachitsanangura kuti mishini yekusonesa dai ati one day ndikanzwa zvakare kuwelding dai kwawandiswawo magrinder zvakasiyana-siyana zviri kudiwa hapana here zvamungade kuti mhuri yeZimbabwe ibatsire nazvo takatarisana nemabasa emaoko ari kuitwa pano ichokwadi mubvunzo wakanaka ngatitarisei kubhutsu first dzatataura project hatinayo ichangotanga saka machinery chaiyo hatina zviri kutoitwa nepashoni nevana chete kuti wakwanise kuti tichibudisiwo something asi tiri kutarisana kuti nekufamba kwenguva tichakwanisa kunge takurawo at the same time kana paine futi wari willing kutibatsira aiwa tinogamuchira kunoti watibatsire totarisa futi kumamwe machallenges atiri kusangana nawo ngatarisei kuconfectionery tikatarisa kuconfectionery toona kunoti yes tine zvatiri kuproduce handiti asi nzvimbo yedu idiki in terms of market handiti tiri kuona sekunoti tinofanira kubata kadoma ino yese asi arungogumira zvakunanangezi mupamombe nezvimwe zvakadaro nei asi tinoshuwa kunoti dai tabata kadoma yese pakutengesa kwatinenge tichiita tichiri ipapo futi tiri kumboita challenge yemapower outages magetsi anombodzima apo neapo saka izvozvo zvinoscale down production yezvatinenge tichibika nepoor ventilation system unoona kuti season yatakuenda manje ineyekupisa mune maakupisa manje zvokuti zvinokanganisa futi kuproduction yedu yezvatiri kubika tikatarisa futi kuwelding toona unoti yes wana vari kudzidza asi protective clothing vazhinji hawana handiti zvinowaisa panjodzi yekukuwara handiti zvakare kune vamwe vanenge vachida kunyora asi vachizokundikana nekuda kwekushayiwa mari hamawo dzinenge dziri panze pamwe pacho dzinokundikana chikonzero chine chiri chekuti musungu ari mukati ndiye anga ari breadwinner saka oshaya manje kuti omanyurwa sei kuti akwanise kuachiva zvakatarisira ndichida kunopendera zvangu ndanzwa ndofunga kwandanzwa zvemacertificates ekuwelding chete ko mamwe maprograms esaya vane macertificates ekuti zvichida kana akakwanisa kuzobuda anokwanisa kuzonoratidzawo zvichida pavachada kunoshandira zvichida kune vamwe vanenge vachidoitwa mabasa asi vanenge vada kuonawo
ma links kana kuti mabasa wakamboita unongovapo certificate kuti aiwa ndaitomboshanda kwakati kana ndakadzidza kwakati zvichida chatingati chitupa chekuratidza kuti aiwa zvicho kwazvo ndiElizabeth watotera nezvake akadzidza kwakati pane here besides kuwelding kwandanzwa kwavari kuenda kuKadoma Vocational Training Center kune here vamwe ava vemamwe maprograms aya vamuri kupa zvakare macertificates aya? Yeah, so far hatina asi zviri mupipeline. Okay. Yeah, zviri mupipeline. So tinofunga by the end of this year tofanira kunga taachieva something. Okay. Yeah. Ndo zvatiri kutarisira. Aiwa tinotenda chef ndisekana mune mashoko ekurudzira mungade kupawo kucommunity zvida nekuda kwemamwe maemails apedyo kubuda zvida nhasi kwatobuda vamwe mangwana kunobuda vamwe iswera mangwana kunobuda vamwe vanhu vese vavo tingade kuti ruzivo rwamungade kuvapa mashoko ekurudziro mushure mekubuda kuri kuita vana kuti vakwanise kunoita se kunovagamuchira. Chokwadi. Regai nditange ndichitaura kunoti ndoda kupa koti ya Archbishop Desmond Tutu. Pana panotaura kuti there comes a point when we need not to stop just pulling people out of the river. We need to go upstream and find out why are they falling in. Chekutanga ndechekunoti community ngatinzwisise kunoti vanhu vanopara mhosva nekuda kwei. And pane ma-factors akawanda. Margins socialization ari kuita role yawo here kubatsira vana pakuyaruka kwavo. Churches totarisa family itself, education school, media zvese izvo zviripo pabehavior modification yemunhu. Saka maagency ese iwayo akakwanisa kuva nerole yawo yaanoplaya pakukura kwevanhu tinokwanisa reduce crime rate muwanhu imomo niki. Asi all the same ndoda kuti nditende zvangu management yedu vachihovhu CG nemuono wavo zvikuru sei kumaprisons. Totarisa futi waMakuwire, Commissioner Makuwire, officer commanding wedu. Tozotarisa pano paKadoma Superintendent Katsambe, Madam Katsambe, the entire Kadoma farm. Support yavari kutipa pane maprojects atiri kuita panapa. Zvinoratidza kuti we are there to buttress and dovetail the national philosophy. Aiwa tinotenda chef muve nezuva rakanaka. Totenda zvakare muchigamuchira zvakanaka pamusha wenyu weKadoma Farm Prison. Welcome. Sarai zvakanaka. Tichazodzoka zvakare zvichida zviri mupipeline zvinenge zvaita se zvazadzikiswa. Aiwa tinotenda chose. Thank you so much. Komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana.